vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, mbinga dzenyu idzi dzamunochemera. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. I am in Joburg to be precise. Mukoma, even though ndakazadzikisa mhiko dzangu ndichishandisa sikarudzi yemukadzi uyu, but I regret because soon after ndazadzikisa mhiko dzangu ndichishandisa sikarudzi yake ndo paakabva azotanga kundiudzawo maproblems ose awo ari kusangana nawo, uye zvekare all the challenges of her being the breadwinner in her entire family. Ndakabva ndatanga kurwadziwa, but at the same time ndikabva ndati zvino ndodii, mukadzi uyu ndatomushandisa pamhiko dzangu. It happens in life. So mukomana nhasi uno I still have regrets because of what I did. Saka inini ndikasangana nemukadzi pabonde, mukadzi iyeye anofanira kuti ange achizofa within 45 kana kuti 43 days. Hadariki 43 to 45 days anobva azofa nekuda kwemhiko idzo dzandakaita ipapo pandakaromba. Iniwo mukoma ndichizosvika pakunoromba kwainge kusiri kuda kwangu, but it was because of my challenges awo ndainge ndichisangana nawo mukurarama kwangu. Iniwo ndainge ndiri nherera kudaro. Baba vanguwo ivo vainge vachibva kuMozambique. Baba vakati vashayika paya, ndokubva ndasara ndiri ndega. Zvadaro mukoma Nashi ndakabva ndazotorwa naSabhuku, ndokubva ndatanga kugara pamba paSabhuku. Sabhuku vakabva vati ivo vainge vasingakwanisi kundipa mari cash, vakabva vanditi uchange uchizoshandira mombe. Ndokubva ndabvuma paya. Ndakabva ndazopusa mukoma because ndainge ndiine mwana waSabhuku uyo wandainge ndichida, but ndaitya kuti ndinge ndichimuudza kuti ndinomuda. Saka ivo Sabhuku one day vakabva vazoti, ko haudi here kuti unge uchizoshandira, kana washandira mukadzi ndobva ndazokupa mwana wangu. Ndakabva ndabvuma paya. Mushure mekunge ndabvuma, Sabhuku ava ndakazovashandira makore avo ainge achikwana kuita 7 because ndakatanga kuvashandira apo pandainge ndichiri ne14 years. Saka after that, gore iro ravainge vachifanira kuti vange vachizondipa mukadzi wangu, ndo pandakabva ndazoona kuti Sabhuku vainge vasingatombodi kundipa mukadzi wangu. Zvadaro ndakabva ndazofind out futi kuti Sabhuku vainge vakatoromba, vainge vaine zvikwambo zvavo izvo zvavainge vachishandisa pakurima because vairima zvisingaiti Sabhuku ava. Saka mwana wavo uyo wacho wavainge vakati ndiye wavainge vachida kuti vange vachizondipa kuti ange achizova mukadzi wangu, vakabva vazomuchekeresa. Chakazoita kuti ndige ndichizoziva kuti vainge vachekeresa mwana wavo yainge iri nhau yekuti mushure mekunge afa uya ainge achifanira kuti ange achizova mukadzi wangu, ndo pandakabva ndazosangana nechipoko chake. Zvakaitika mukoma Nashi ipapo ndezvekuti ndainge ndarasa mombe, ndokubva ndazotanga kufamba mugomo. It was somewhere I think kuma 7 ndichitsvaka mombe dziya. Ndo pandakabva ndazonzwa izwi rainge richindidana richinditi Joseph Kani, not his real name. Timirire Kani murume wangu, ko indava usiri kuda kundimirira? Ndiri kutya kuramba ndiri ndega musango, chindimirira tinge tichienda tose kumba nai Joseph. Saka pandakazotendeuka mukoma, ndakabva ndazomuona mwana uya waSabhuku apa painge pasina kana mwedzi kubva zvaainge akabva mukuvigwa. Ndikabva ndatoziva kutoti icho chainge chitori chipoko. Ndokubva ndatanga kutiza paya. Ndakati ndichitiza mukoma, izwi riya rakabva ratanga kuita sekunge rainge richiridzwa pama loudspeaker richingoti Joseph, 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 Joseph. Iniwo ndainge ndichingotiza ndichitya. Ndokubva ndazongodonha pasi. Ndakati ndadonha pasi, then akabva azosvika paya pandainge ndadonhera pasi. Ndokubva tanga kubaka moto uya wakabva watanga kubhururuka uchienda mudenga, ndokubva waputika. Ndokainge kari kekutanga
akangokuona chipoko. Saka iye chainge chakamuvhundutsa chainge chiri chikwambo icho chacho chainge chichishandiswa nababa vake. Mukomanashi ndakaona kamwe kadhara kainge kari kapfupi pfupi. Kadhara aka ndo kainge kachimhanyisa chipoko chake mwana uyu waSabhuku. Ndokubva ndangofenda paya. Ndakazomuka mukoma, handizivi hangu kuti kwainge kuri kumanguvai, but kunze kwainge kwava kuda kunochena, maybe kuma4 ikoko. Ndokubva ndazotanga kufamba. Chakandishamisa ndechikuti ndakati ndichinosvika kumatanga ndopa ndakabva ndaona kuti mombe dzose dziya dzandainge ndichitsvaka mugomo dzainge dzitoriko kumatanga. Ndokubva ndatodzivharira paya. Saka mushure mekunge ndaona zvose zviya Sabhuku vakabva vatanga kundishungurudza. Ndakashungurudzwa mukomanashi zvekuti ndakabva ndatoona kutoti vainge vapindwa nemweya wekuti vange vachindiuraya, nekuti nerimwe zuva ndakati ndatobva kwandainge ndichibva wainge huri usiku. Ndopa ndakabva ndazovanzwa vachitaura ameno munhu wavainge vachitaura naye pafoni, but ndakangosuspekta kuti Sabhuku vainge vatofunga kuti vainge vachindichekeresa. Sezvo ndainge ndiine zvose izvo zvandainge ndasangana nazvo, ndopa ndakabva ndatanga kufamba ndichienda mudzin'anga dzakasiyana-siyana kuzonosvika ndichizonobatsirwa neimwe n'anga iyi iyo yakabva yazondipa chibage. Ikabva yanditi chibage ichi chandakupa ndikuda kuti unge uchizochitokonyora. Ndakabva ndazotokonyora chibage chiya mukoma. Ndokubva vazotora jongwe. Saka vakabva vazonditi jongwe iro ravainge vachida kuti ndinge ndichizorikandira chibage chiya, kana kuri kunzi jongwe iroro rainge richazodyawo chibage chinosvika 100, zvichireva izvowo kuti mukadzi uyo wandinenge ndabva mukusangana naye pabonde naiyewo aizorarama kwemazuva iwawo. Saka ndakabva ndatokonyora chibage chiya, then jongwe riya vakazoti rapedza kudya vakabva vati jongwe rako iri radya chibage chinokwana icho kuita 43. Vakabva vati zvino vachawedzera mamwe mazuva maviri pamusoro pemazuva 43 awo pamazuva awo 43 ainge adyiwa. Vakabva vati vainge vachazowedzera mamwe mazuva maviri on top of 43 days. Ipapo ndainge ndisingazivi kuti dzainge dziri 43 days dzei. Ndokubva ndapindwa nekutya paya, because ndaifunga kuti ndini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizofa after 43 days, but vakabva vazondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunotsvaka benzi rekuti ndinge ndichizoenda kunosangana naro pabonde. Saka kumaraini ikoko kwainge kuine umwe mukadzi ainge achipenga. Ndakamutsvaka mukadzi uyu kwenguva refu kudzamara ndichizonosangana naye musango. Mukadzi uyu ndakati ndasangana naye ndainge nditori nebhemba iro randainge ndiinaro. Ndokubva ndazomuvhundutsira mukadzi uyu ndikabva ndati pfutseke dammit rara pasi. Benzi riya rainge richitya. Ndokubva ndachizotanga manje kusangana naro pabonde. I want to confess kuti ndakabata benzi chibharo, ende ndozvandakaita izvozvo. Mushure mekunge ndabata benzi riya chibharo, mukomanashi ndakabva ndazodzokera kun'anga iya. Ndakati ndadzokera kun'anga iya ndopa ndakabva ndazoudzwa navo sekuru vaya kuti ndainge hanzi benzi ndakabva ndazoudzwa navo sekuru vaya kuti benzi iri rainge richazorarama kwemazuva awo anokwana kuita 43 kana kuti 45 days. Ndopa zvakatangira ipapo. Saka ndinoti kana ndiine mukadzi wandinenge ndabva mukusangana naye anozoti achinofa paya, then ndinobva ndazowana mari iyi inenge yakawanda mukoma. Ndakatanga kuzviita apo pandainge ndichiri kuZimu. Ndokubva ndauya kuno kuSouth Africa. Pandakatouya kuno kuSouth Africa ndainge ndisina kana munhu wandainge ndichimboziva. Ndainge nditori nebhegi rangu rainge rakazara nemari. Ndokubva ndatoburuka paya. Mushure mekunge ndaburuka ndokubva ndatoenda ndikabva ndatonobhuka pane imwe hotel. Ndikatanga kugara pahotel paya ndichitotsvaka imwe accommodation ndokutotanga kutorarama kwandakaita ndiri muno munyika yevatorwa. Fast forward mukomanashi ndo pandakabva ndachizosangana nemukadzi uyu. Mukadzi uyu ndakasangana naye paonline. Iye ainge akatoti ainge achidawo murume. Ndokubva ndazoenda kubox kwake ndokubva tatanga kutaura paya, but handida kuda kumurakidzira kuti ndiri munhu ane mari dzake. I just pretended as if I was just a normal guy, but ndakazoti paya ndaenda kuchechi kwavo ndopa akazozviona kuti nditori munhu ane mari dzake. Then she got so interested in me, then she let her guard loose. Ndokubva tatanga kudanana paya. Mushure mekunge tatanga kudanana ndokubva ndazoenda naye kuhotel. Saka takati tiri kuhotel kuya zvandinoita ndezvekudai. So even pabenzi iroro ndo zvandakanzi ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita.
chikwambo icho chandakapiwa icho inyoka, ndine chikwambo chenyoka. Saka chikwambo ichi chinoti panguva iya yandinenge ndava kuda kunosangana nemukadzi pabonde wandinenge ndichida kuchekeresa, rurimi rwangu urwu runobva rwatoshanduka, rwobva rwatoita sekunge rurimi rwenyoka. Then paya pandinenge ndava kuda kunosangana naye pabonde, ndinoti mushure mekunge ndarasira mbeu yangu musikarudzi yake, ndinobva ndazotanga zvekare kudya sikarudzi yake, ndichikwekweta urume huya uhwo hwandinenge ndasiya musikarudzi yake. Ndo zvandakaudzwa izvozvo kuti ndokuzadzikisa kwandinenge ndichiita mhiko. Saka nyoka iyaya inozongoramba ichingomunanzva sikarudzi yake, sezvo iyo iri nyoka yemushonga. Inobva yazokonzeresa kuti ange achizotanga kwatanuka kusikarudzi kwake kuzonosvika achizonofa. Vazhinji vacho vanozongonzi ivo vanenge vaine kensa yemuchibereko. Saka ndakarwadziwa mukoma because mukadzi uya ndakati ndirere naye ndichitongoti she is just another victim I never cared about her. Ndainge ndichida kungozadzikisa mhiko dzangu. Saka takati tapedza kuita bonde paya, mushure mekunge ndamudya sikarudzi yake, ndopaakabva azotanga kundiudza maproblems, machallenges ose awo aari kusangana nawo mukurarama kwake nezvishuviro zvemwoyo wake. Mukoma, I am regretting zvandakaita ipapo because I saw kuti munhu uyu wandakachekeresa munhu wekutoti she is supporting her entire generation even though asina kana mari yaambori nayo. Zvino handikwanisi kuti ndinge ndichirivhesa izvo zvandakaita. Ndakangonzikana ndikazama kuti ndinge ndichizoda kuita marivhesi, hanzi ndinokwanisa kupenga, but ivo sekuru vacho vainge vachiti handizivi kuti kana watanga kupenga ndinokwanisa here kuzokuroyonora because unenge waita sekunge munhu azviroya. Saka I have to forget about this woman. Her challenges are her challenges. I have my own set of problems. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu weyo. Strange things do happen in this world. Hanzi munhu wose uyu wandinenge ndasangana naye pabonde iye anozoshayika after 43 to 45 days. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano paplatform penyu ndikutsvakawo vanokwanisa kundinamatira dambudziko rangu hombe randinaro. Ndine problem regodo, handizivi kuti ndingaita sei kuti ndinge ndichibvisa godo nemweya weruvengo. Ne apo panenge pasingambodi kuti ndinge ndichishandisa mweya wegodo neruvengo, ndinozotongokaruka ndava kutongoitira munhu godo neruvengo. Izvi zvinhu ndinotoona kutoti zvinotondiafekta, kungava kuri kubasa chaiko. Pane pamwe pekuti ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichishandidzana nevamwe vangu, but inini ndinozotosarudza kuti ndinge ndichitosaboteja mamwe maprojects awo anenge achiitwa nevamwe, and by sabotaging them ndinenge ndichida kuti inini ndinge ndichizoita sekunge munhu anoshanda kudarika vamwe vose avo vandinoshanda navo. Ndine zvakawanda zvandinoita, it is just that handisati ndakamboenda zvangu mun'anga, but ndava kutya kuti mweya uyu wegodo neruvengo uchazokonzeresa kuti ndinge ndichizoenda kun'anga, because dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti kana ndakatoteerera confession ndichinzwa munhu anenge akaitira umwe munhu hutsinye, ndinobva ndatoti dai hangu ndanga ndiri inini ndingadai munhu yeye ndakanyatsokuita kuti ange achisvika pakurwadziwa, in which I know kuti that is very wrong. What I am doing, it is just not normal. Please, kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi paya panenge pachitoverengwa maconfession evanhu vane kutsinye, ndinenge ndichitonzwa kutofara. Pakaipa. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakakurawo ndichigara kumusha kumaruzevha kwedu kwaMutare. Ndainge ndichigara naamai nababa. Mumba medu takaberekwa tingori 3 vasikana chete.
baba vangu vainge vachiita zviya zvekuenda kumozambique vachinoshanda ikoko vachidzoka. Saka kubva tiri vana vadiki ndiwo mararamiro atainge tichiita. Tainyanya kugara naamai pamba. Chaindinetsa mukoma ndechekuti ndava form 1 ndipo pandakatanga kutevera kuenda kumaperiods. Saka zvaiitika ndezvekuti baba vangu pavaidzoka pega pega kunyange mazuva angu ekutevera apfuura ndaibva ndatoenda kumaperiod. Kana vasipo ndaisatevera, zvainge zviri normal. Saka ndaingoti hameno zviri kuitika. Saka inini ndainge ndiri munhu ainge akazvibata. Ndainge ndisingadi kuita zvemusikanzwa kurara nevakomana ndisati ndaroorwa. Kunyange murume wangu akandiroora ndaitoramba kurara naye ndichimuti ndiri virgin. Asi chakazondinetsa last year pandakaroorwa ndakabva ndazowanikwa ndisiri mhandara. Handitozivi kuti chii chakaitika. Nyaya iyi mukoma inogara ichindishungurudza kuti chii chakamboitika muupenyu hwangu, nekuti murume wangu ava kuti ndakamunyepera. Mukoma nacho ndoda kubvunzwawo vedare kuti zviri normal here kuti humhandara hunogona kubva hwega, kana kuti pane zvakaitika muupenyu hwangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini ndiri kufunga kuti zviri nani kuti ndige ndichitsvakira murume wangu matsotsi pana December apa, because murume wangu akandihurira mukoma. Saka ndiri kunzwa ndichirwadziwa, iniwo ndikuda kuti ndinge ndichimurwadzisa. Saka each and every year tinopiwa a huge bonus. Saka inini ndiri kutarisira kuti kana ndikapiwawo bonus yangu ndobva ndapa amai vangu, then tobva tatsvaka shop, then iye ndikuda kumutsvakira matsotsi obva atorerwa mari yose. Kana kuri kunzi atorerwa mari kudaro, ndichabva ndazoenda kumusha ndiri ndega, then iye obva azosara, because ndichamuudza kuti mari haisi kukwana kuti tinge tichizoenda kumusha tiri tose. Kana akangosara chete kuJoni kunoku, zvinenge zvatovharana. Ndichingonosvika kumba ndinewo mahustles angu andinoziva kuti anokwanisa kuzondipa mari. Kana mahustles angu akangokwanisa kubudirira, Joni handichadzoki, ndokutoramba kwandichazotoita murume ikoko. Asiwo zvikadhakwa ndinodzoka kumurume. Ndiyo confession yangu iyi mukoma, ndichazoita ndichikupai maupdates. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Chakafukidza toramba tichichiposta here? Pane maconfessions ariko kuchakafukidza toramba tichichiposta here? You can tell me in the comment section.